Kazwaya Sekuru. Yo mzukuru wangu. Makadiko. Aiwa tinotenda. Muri se mataro. Matare ari raita ari nani? Naika. Chokwadi. Tinotenda. Sekuru Sinaro. Chokwadi. Ndauya nhasi ndiri muzukuru wenyu. Pane vamwe vakanditi enda unoona Sekuru Sinaro vari kubatsira vanhu vakawanda. Saka makazona ndakuroverai runhare ndichiti nhai Sekuru ichokwadi here chiri kutaurwa nevazukuru vandiri kusangana nava kuti aiwa Sekuru vanobata zvikukutu. Ndikati aiwa rega ndivafonere chibva ndazokufonera muchibva manditendera kuti ndiuye. Ndinotenda zvikuru kwazvo nekugamuchira mudare renyu. Tauya kuti tizozivana uye nevazukuru vazivewo kuti anonzi Sekuru Sinaro ndiani uye akabva nekupi. Sekuru Sinaro vanobva nePaMozambique apo. PaMadiamento. Kumusha kunobarwa Sekuru Sinaro. Noyo kwaakakurira kana kwakakurira mhuri yose. Panonzi paMalavya, paFingwe. Nofunga vazhinji vamwe nekunzwa nenzeve vanenge vachipaziva. Ndo pavakabva napo. Vakazouya kunotamira paMadiamento paMozambique. Vasvika paMozambique aiwa homwe yatinoti homwe svikiro yomudzimu ndo yakazove yoyambukira kuuya mhiri yeZimbabwe ikamboraramiramo tumazuva netumazuva tumakore netumwedzi kusvika mudzimu wazoteverawo sezvo ndo homwe inosvikawo nemudzimu. Tinotenda. Tingade kutanga kuziva kuti muzoti mave kubata basa remudzimu iro riri rekubatsira vazukuru. Zvakatanga makura zvakadii kana kuti makore api acho? Vanondiziva vachindiona vachiona fesi iyi. Ndakatanga basa iri ndine makore 23 years. 23 years inove yanga iri 2006 year. 2006. 2006 year kana singakanganise papa. Basa iri ndakatangira kuZambia. KuZambia baba wangu agadzirisa mudzimu. Ndakatangira kuZambia kunonzi kuKitwe ndikaenda paNdora. Ndikabva kuNdora ndikauya kuChipata ndikazoya muRusaka. Ndikabuda nepapetauke border paMwanja vantu. Ndichipinda kudzoka muMozambique kumusha kwangu kusvika ndauya muMalavya muFingwe. Katitarisei ndikuona kuti makafamba kwakawanda kwakasiyana siyana. Ikoko kunoratidza kuti kwaibatwa mabasa naSekuru nekuti hamungangofamba kamuchingonzenzereka semunhu ari kupenga. Muchandiregerera mubvunzo. Sekuru anobvunza mibvunzo yakawanda. Mabasa anonzi akabatwa muZambia, muMozambique nemuno muZimbabwe amunorangarira makuru ekuti vazukuru vakanzwa vanoti Sekuru vanobata mabasa zvokuti rega ndimhanyire ikoko ndine matambudziko akafanana neari kutaurwa naSekuru. Mamwe amungangotipawo muchidimbu? Andingataura hangu muchidimbu ndeyekuti nine basa randikabata rikuru kwazvo randinoti kana nanhasi ndikamira ndinoti aya mabasa aya ndandisingafanire ndichimaita. Ndakabata mabasa akakura ekuti pane varwere andikataura ndingatova mheno varwere vacho vakawandisa vandikararamisa vapenyu kubva muZambia kuya muMozambique kuna naBhera kosoko border Mwanza pinda muMalawi kuChamano. Tichipinda mukuChamano takuya muno Zimbabwe. Tobuda kunana munana Maputo mose. Mabasa yatikararamisa vanhu ndiye kurapa varwere vachipona. Varwere pavaipona pane zvimwewo zvikuru kune vabiwa takarapa vanhu
vakasiyana toenda kuna akabiwa taigona kumubatsira abiwa zvinhu airwadziwa nomwoyo wake asi tosvikira pokumuti zvinhu zvakazviwane pazviri. Pane mwamunorangarira here akabirwa mudziyo watingati mukuru kana zvinhu zvikuhombe zvamunozoti mimi aiwa mushure mekunge tamubatsira zvinhu zviya zvakadzoka tisingataura hedu mazita evanhu ivavo? Kune akatobiwa bhoti chero Mozambique andimutaure nezita. Akabiwa bhoti nemazambiano kana tichiti mazambiano tikutaura kuti maZambian. Vakatoba bhoti vakatora sebhoti rikunofisha matemba. Bhoti riro rikatonobiwa rikaenda vakanoriendesa kwavakanoripaka. Saka nokukura kwaZambezi vakanoripaka pamupata kana panouya rimwe rwizi richipinda muna Zambezi. Saka unotofamba rwizi rakakura distance yakakura rakanopakwa ikoko. Susu takaritevera svikatariwana pangariri. Achibva ariwana bhoti rake ariwana bhoti iroro andimutaure nezita iye anozotopupura achiwana bhoti iroro. Tinotenda. Kune vanhu vaibatsirwa, pane mhuri here dzamakambobatsira dzakasangana nekuti dzanga dzine urombo hwakanga huri mumusha mavo mukavasunungura mushure mekunge vasanganawo nematambudziko akasiyana-siyana anosanganirwa nevanhu vanakasundirirwa zvikwambo? Kune vanga vakasundirwa zvikwambo zvakaipa zvaipedza mhuri. Zvichipedza mhuri handitaure nezita asi pasuwoza apa tichingoti paShavane. Tichibva Shavane tinoti paNyama. Tabva paNyama tinoenda panonzi tikabva Shavane toti pasuwoza. Takuda kuenda paNyama pakati papapa. Ndakadzidza paGresham apa ndinopasuwoza. Saka pasuwoza ipo paya takuda kuenda paNyama pakati papaya pane mhuri yandikabatsira yanga yaperesesa zvisingaiti. But kubva ndavabatsira kune kutora urombo hwavo kubvisa nanhasi vanotenda ende varipo vokuti vakatondoona nhasi zuva ranhasi mangwana kana vanhu vanotanga kutonetsa kuti nhai sekuru muripo here chii chaiitika mumhuri iyoyo chamunoti imimi makavasunungura? Kune aipedza mhuri dzose ari sabamunini. Baba vavana vanga vakafa. Saka sabamunini vanga vachipedza vane urombo ndo vakatanga kutotora baba wacho obva aradzika pasi. Vakati aiwa regai ndiiti dzidza huku dzangu twatunhiyo twangu. Ende neshuwa vanga vakutanga kutora 1 wada kutora kusvikira tizosvikapo. Aiwa kana hari dzacho takasvika hari ichifakanyika honye yavaisa ropa zvichireva kuti ropa ranga razarisa rakutorasikirawo nhunzi dzichitotanga panga patozara honye. Vairombera chii baba Mudika? Business chii chavairombera? Mine. Vaibvisa makeji. Ko imwe mhuri kana masangana nemunhu anenge ane urombo hwakadaro munoita sei kuzvinhu zvaanga achishandisa zvakafanana nehari dzamuri kutaura idzodzo netsvimbo dzaanenge ainadzo kana zvimhuka kana zvii zvaanenge ainazvo munozviita sei? Zvinhu izvi zvinobiswa nemudzimuka zvabiswa zvabviswa zvopiswa. Tinoita mhiko dzatinoita dzekuti munhu asabata futi. Akabata zvinhu zvakafanana naizvozvo iye anofanira kuzoteera zvinhu zvake zviya sezvatikazviita isusu kuti tabisa tinopisa. Iye haachafanira kubata zvakare. Saka akabata futi zvinhu zvakafanana naizvozvo iye ndiye anofanira kuteera zvinhu zviya asati atombonetsa futi mhuri yaimbobatira zvinhu zviya. Saka tingati ava vakanga vachishandiswa vakanga vachipedzwa nababa Mudika vane zvavanoitwawo here kuitira kuti uyo akatanga kushinwa hazvizoda kuti tizive nezvazvo paine mumwe aparara? Pane zvavanoitwawo here? Ndanzwa mhiko yekune munhu anenge achiromba. Ko ava vakanga vane mhuri yakanga ichisundirwa zvikwambo pane zvavanoitwawo here nasekuru kuitira kuti vasatangirwe neuyo asati afa asambobata atumira zvinhu zvake kwavari? Vaishandiswa vaya kana kuti vanga vachiurawa vachigadzirwa kumhiko yemunhu uyu. Ndinoti nini
tinogadzira nemagadziro akasiyana aishandiswa anogadzirwa magadziro ake. Uyu anga ari kana pajana pokuti pamwe atova panzvimbo iri padhuze ane magadziro futi ake. Nekuda kwokuti tinouye pamwe vamwe vanogezeswa, vamwe vacho havagezeswe, vanopiwa mhiko kana dzokunzi tinorasirira kumharadzano. Wabuda muchiga chipi cherufu changa wakutopinda, ndiye anenge akuenda kana kuti panguva yakaoma pajano. Pajano. Sekuru, chimwe chinhu chiri kunetsa mumamisha umu inyaya yevaroyi. Mune varoyi vamakambosangana navo here muchibatsira vazukuru vakanga vapedzwa nemunhu akanga achiroya ari mumusha mavo kana mudzinza mavo? Nditori naye muroyi, handimutauri nezita, aitaura kana kutsanangura ega achisvika pakuti no, inini sekuru ndakadai ndikazodai, asi panguva inoyi ndasvika pakuti shuwa zvamauya ndakuda kuti 2-3 tuvana twakasara utu ndibatsire sekuru zvibve mandiri. Saka takasangana nevakawanda, vamwe tinotovaziva watikabatsira wakawanda atiwataure nemazita nekuda kuti uroyi hwakasiyana siyana. Pane uroyi hwokuyamwira kuzamu, pane uroyi hwokuita kutsvaga kana kupuhwa wegodo, waita wokupuhwa iwewe kuti ndikutohuda unopuhwa uroyi ihwohwo. Newezamu hwokuyamwira, nekuda kwewedzinza hwokusirana hwokuti inini panapa ndaneta ndakuda kuti uyu ndiye achiri akati simbei ambodai adhiraivhe kana zvingave zvisero zvingave chii, ini ndaneta nazvo. Saka uroyi huriko ende hwakasiyana siyana hwatasangana nahwo. Munorangarira here humwe uroyi hwamunoti uhu hwanga hwakaoma uye hwakanga huine maturuzi aityisa kubata? Ndinorangarira hangu uroyi hwandikasangana nahwo paDarwin apo. Hwanga hwakaoma. Munhu akavigwa nhasi, avigwa nhasi akanofukuwa munhu iyeyo, zvokuti kana mambo anonzi mambo, handimutaure uraiti nezita, wopaDarwin apa kuti akaenda padanda apo pamavhuradona. Uroyi hwanga hwakakurisisa. Munhu akavigwa nhasi akaonekwa ari panze, ndini ndakasvikapo ndikabatsira vanhu, ndadedzwa namambo iyeyo. Hwanga hwakaipa. Pana Sahwira nehama dzanga dzakabatana. Saka Sahwira aiviga munhu achiziva kuti tikuviga takadai nemafukuriro atichaita tichazodai. Hwanga hwakaoma. Vazukuru handidi kunyepa, hwanga hwakaoma. Ende takasvikapo, tichisvika Sahwira ndiye anga akatora zvose kubva pavanoisa pamusanzu ravanoisa pamusoro, hari dzese anga akanotora akanotsveta uku. Aiziva mhiko dzavaita vehukama. Saka Sahwira chake kutora nekuziva mafuchiro anga akaita, tikasvikira kuti aiwa, mutumbi wakawanika usina kubuda panze, wanga wakuda kutobuda, nofunga wanga wachenewa. Apa muri kuti wakaonekwa uri panze, wakanga uchiri nebhokisi raro here kana mutumbi chete ndo wakanga waiswa pamusoro peguva? Zvakamira sei sekuru? Vazukuru vanoda kuziva. Dhaga rose ranga rabviswa. Gomba harina kuchehwa macherehwo yaro, zvakangonzi kwakunaya kwakangochehwa gomba. Nofunga pfupi vanhu vaiziva varoya zvavakuda kuzoita kuti vakwanise kuzoita zvavaida kuita. Munhu ndiye, bhokisi ranga rasara, munhu ndiye anga asumudzwa mbijana nekuda kwedhaga raidzoka mhenowo. Munhu anga kuda kubuda panze, vanhu kwavachenewa bva vangosiya zvakadaro. Kuseni vanhu vanomuka vachida kunoona guva, ndokunoona ko zvakutoonekwa kunenge roko remunhu, dhaga rose hapana. Vazukuru vangada kuziva kuti ivo varoyi ivava vakanga varoya munhu uyo vakanga vapfuudza uyo vakaitwa sei nasekuru? Aiwa, varoyi ava vakapiwa mhiko dzavakapiwa kutaura kunoku. Hapana munhu akabatisiwa chinhu, asi pakangoiswa mhiko paguva ipapo. Kutaura kunoku hakuna taripo.
pamhiko dzatikaisa nevakaita izvi, asi variko ndo vasina kumboita izvi chiriwo ukama. Vakaparara nekuda kwemabasa avo. Vakaparara. Satiri ipapo sekuru vazukuru mazano vari kufarira nyaya yekuti achera gomba rake ngaawire imomo. Tiri kutaura kuti nezvenyaya iri kunzi nevanhu go back to sender, kudzorera munhu utapwa kana urombwa hwake kana uroyi hwake. Imi munozviitawo sei izvozvo? Chinonzi go back to sender chiya muzukuru. Mhepo kuziva kuona kwabva zvinhu nekwazvo kuda kuenda nazvo. Saka tikaziva kuti uyu ashandisa izvi, go back to sender kungoda kudzorera chete kuti iwo mbodai takuona. Saka iyo zvinhu zvako izvo zvawaita chimboizviona iwo kuti zvinonakidza here. Saka iye haachagona kuvhika, nekuti chikuru paipai kuziva kuvhika. Kukanda kuri nyore, asi kuvhika kunonetsa. Okay. Saka mune vamakaitira here izvozvo sekuru? Vakawanda muzukuru. Vamwe vanoitirana kumakomba uko. Kumakorokoza? Kumakorokoza uko. Mumwe akachera gomba rake, pakuda kubuda tumasenzi tumari, mumwe anobva ati aiwa rega ndivharise ukuzviuye kwangu, vakuita setsvera. Vanofamba wopiwa kana tsvera kuti pasaidhi pangu pakubuda chi? Mari. Ndikuda kuti mari yeuye kwangu. Zvinoitika naye? Zvinoitika izvozvo zvakawandisa. Saka vanogona izvozvo izvo kuti uyu akuita tsvera akuda kuti zviuye kwake. Muzukuru. Unoona kuti iwo watsvera, asi zvinozodzoka futi iyewo kuda kutsverera wacho zvongodzoka kwake. Saka izvozvo zviri zvinoitika. Ngatichitarisai nyaya tisati tapinda munyaya yematare. Tanga tida kuziva zvekare kuti urwere huriko munyika ino yeZimbabwe hwakawanda, kuMozambique, kuZambia, hwakawanda, kuSouth Africa. Ndezvipi zvirwere zvatingati zvinonyanyotadzikwa nezvipatara, asi vanhu vakauya kuna sekuru Sinaro zvinopera uye vakapedza zvakawanda? Ndinotenda hangu muzukuru. Urwere hwatinoti pasi pano unoda kutora vanhu nekuda kakunyanya kunetsa, kakuda kusazikana. Chekutanga tinoiti cancer. Inoita chiwande. Chiwande. Cancer pano tinoipedza pano. Tine mazuva atinotoziva kuti cancer itaitanga nhasi musi wakati inofana yaidai. Kune cancer yemudumbu. Tikatanga kuipa mushonga inogona kuputikira painobuda napo, inogona kuvhura ronda rakashama kudai. Ndiye mudumbu. Inongobuda chero payada kubuda napo. Kune inouya msaidi imwe inouya kana mukamwe inovhura kana mazino aya akada kutobuda ese mazino. Imwe inouya nepakawanda. Imwe inobatawo menyatso iyi. Mazamu yose yakasiyana. Imwe inotoya mumusoro chamicha. Asi tine maziviro atinogona kuita kuti isusu nemishonga yedu, uyu mushonga wo tikausanganisa neuyu, yabuda mumusoro iyi isaende kupfungwa uku, ngaibudire kana pahuma. Iite zviri nani chibude chachironda, ikabuda neuku yapalura pfungwa dzani dzese. Ndo kwakazara tsinga dzemumusoro. Kana chikabuda chachironda chinorapika pane kuti iyo cancer itekeshere. Yatobuda ende munhu anorarama. Saka chero payabuda napo chikuru kukwanisa kuibuditsa mukati mairi. Isaodzeke mukati. Ibudire inotovhura kuita ronda inotoora panze kuita huwa. Totanga kurapa ronda iroro. Mukati mune mato sara mune zvakanaka. Mobva maoma.
munooma. Kuvarume vari kunetsekanawo nekensa iyoyi inowanika mumabhora. Yemumabhora tatova futi neruzivo nayo. Nekuda kwokuti yemumabhora iyi zvainoita haitangire mumabhora. Inotangira kudundiro. Kudundiro panogadzirwa yamunoti ichi weti. Ndopo painotangira ichiuya kumabhora. Saka inowana pokugara kumabhora. Saka tinovharidzira kuti isaende kumabhora ibudire kana kusaidi kune dundiro. Saka ichatanga haidi yatova uku kana ya uku takuparura asi zvakupa kuti munhu uya asazogona kana kubereka. Nekuti kwakurapa kwokuti munhu angopona. Asi kana ichiri uku tinorapa munhu anotokwanisa kubereka. Tinotenda vazukuru vari kuzvinzwa. Zvimwe zvirwere tataura zvekensa, zvimwe zvirwere zvamunoziva kuti zvinotadzikwa kumazvipatara ndozvatoda kunyanya kubata muzuva ranhasi. Toziva kuti hatingazvipedzi, asi tikamboparura zvishoma izvozvo vazukuru vanobva vaziva kuti aiwa sekuru ndigodobori zveshuwa. Kune zvirwere zvinosanganisira sekurohwa nezvishiri. Koita zvimwe zvirwere zvinonzi ana Pfari. Kune inonzi buka. Zvirwere izvi hazvigoneke kana muzvipatara. Ndezvekuti kana munhu arohwa nezvishiri akaenda kuchipatara, chaanosvika kuya vanoita treatment yavo yavatoita iye watowedzera pane zvinenge zvaitwa uku. Zvakangofanana nepfari, zvakafanana nebuka, haiende kuchipatara. Inopedzwa kune vanhu vechivanhu. Vazukuru vari kuzvinzwa sekuru. Ndo mishonga inogadzirwa. Iyo mishonga kana musiki akangogara aipa haigonekwe kuiswa kuchipatara. Mishonga iyoyo inowanikwa kune vanhu vanoita chivanhu. Kuziva kuti buka rinopiwa mishonga yakati. Ipfungaidzo here, anofembeswa here, saka isu tinayo kunoku. Koita Pfari. Pfari kunoda zivana ndedzenjirinjiri here, ndedze mware, dzakasiyana njirinjiri dzacho. Inonzi Pfari. Ukaona futi atsva nayo, akatsva nayo Pfari dzedze dzekuti atsva, dzine mishonga yadzo vazhinji havaizive. Mishonga yekuti akambotsva akadonhera pamoto. Vazhinji havaizive kuti inoitwa sei. Kune kamhiko chete kanoda kuitwa kadiki kekuti kaunongosanganisa nemishonga yemazuva ese iyoyo yaunorapa nayo kune vasati vatsva. Saka pane zvinongoitwa zvidiki munhu anopora. Onaika. Tinotenda. Kune pamataura nyaya yekensa ye, kune vamwe vanembenge vamboenda kuchipatara vachinonzi vari kunopiswa. Vakadaro vanouya kuno vachipona here kana kuti yasvika pachinano chekuti inonzi iyi haicharapiki? Vekuchipatara vakapisa kunonzi kupisa kweke vapisa kensa iyi. Isusu tunoiti mhuka. Vakaipisa inomuka zvakare. Yamuka, isusu kana wangauya kwedu kuchivanhu, isusu kune vanhu vese vanoiziva vanoita chivanhu vose. Kana yanzi yakapiswa, pane mishonga yatinojisa pakapiswa paya pakwanise kupfava tigone kuisa yedu mishonga isusu. Panobva paoma pochipora. Saka zvikureva kuti tinopa mishonga yekuno paapisa paya yedu mishonga inonogadzira futi kachironda. Kachironda kavhurire kuzasi havagone kupisa vachipedzeredza uku. Vanopisa kuhafu kuno. Kokuti kunozoramba kuchizonyuka. Asi kunonyukawo pane makore. Naika. Saka isi tinogona kutokupa mishonga inonopfavisa paya chironda chivhurike, mushonga wedu ugone kuenda kusati kwatsva kwekwe uchitanga kutoporesa kubva kuya uchibuda panze. Kune vazukuru venyu vanonetsekana nemakumbo nemusana. Mamwe anongozvimba vakaenda kuchipatara vakaiswa paX-ray vanonzi hapana chatiri kuona, asi vachirwadziwa. Vanobatsirwa here vakadaro? Vanobatsirika.
kubatsirika kwacho kwakuenda kuti vemakumbo avo mukufamba umu mune mashiripiti kana kuti zvipingaidzo kana kuti zvipingwa zvakawanda zvinenge zviri pasi pano. Mumwe anogona kutopingawo munhu hake waakavengana naye, iwe unongofambawo netsoka, ropa rako rinodaira pakutsika papi. Watsikawo paya unogona kutorawo zvipingampini zvakaiswa paya, wakutotanga zvakufamba nenyama dzako neropa. Saka izvozvo isi tinogona kuti tinoziva kana takuvheneka kuona kumatare kwedu kuti iwewe wakatsikwa mishonga yakati zvaukatsika mushonga uyu togona kukupa mushonga uyu kuti ugone kuti bvise mushonga uri mukati meropa rako. Kana kukutemera nyora chaidzo, kukutemera nyora mushonga uyu uchibva kuchipinda unobvisa wacho. Aiwa mishonga tiri kunzwa kuti aiwa mishonga kunoku kuchirungu vanoti kufamasi ndinodaira kuti vazukuru vari kutozvinzwa kuti munobata zvakawanda wanda. Matambudziko mazhinji andinofonerwa nevanhu vakawanda ndeyekungoti vanongotaurira zvakangoda kungofanana kuti zvinhu zvangu hazvizi kufamba, mabasa haabatike, ndikabata mari zvinhu zvangu mari iyi hapana zvainoita, tiri kungotambura. Vanhu vari kunyanyotaura izvezvo handinyari kuvataura vanhu vari kuSouth Africa. Nhare zhinji dzinobva kuSouth Africa kuvazukuru vari kungoti hapana chiri kufamba, handina basa, kune mhepo dzinoteera vanhu here kunze kwenyika? Pasi panapa pane mhepo dzakasiyana-siyana nekuda kwemandudzi nemarudzi. Pakubata nekufamba kana kutiwo mhepo dzekudzinza chaidzo. Chekutanga kune mhepo yemadzinza yekuti dzinza iri harina bvirawo kana kuti raita chakanaka kana kuti raita chinosumukirawo chinoonekwa chinoyemuhwa panenge pasina. Wabva dzinza rine urombo. Mweya wenyu unoramba wakatsikira urombo ihwohwo, unotofarira urombo hwacho ihwohwo. Saka iwe unogona kudzidza kana kutowana basa rakanaka usina kudzidza, asi iwewe uchiona ikoko uchisvika kana kudzingwa kana kuti uchisvika basa racho uchisvika uchiona kuti wega rinogona kungokutuma kuti panapa ndikutotamba rega ndimbotsvaga rimwe, unongoramba uchitenderera panzvimbo 1 nekuda kweurombo hwemushamani wakabva kumadzidza kwenyu. Iwo tinogadzira ihwohwo uchipera, iwo zive kana kupenya unogona kuona kuvhawa nemweya yekumadzinza tinogona kuvhura. 2, kune vekuti kudzinza chero vanga vakambopfuma vamwe vakambozombotambura, tinogona kukusimudzira nekuda kweurombo hwako, asi tichigadzira panyama yako iwe pasina chaukuromba kana kuti chaukutora, tichigadzira nokubvisa mhepo nekukuchenura pese paukuenda unga uchisangana nevarungu vachena uchionekwa semunhu. Unogona kusemewa naye? Unosemewa zvakanakisisa. Kutosemwa chako uchionekwa apa watobva kumba wageza wazora mafuta yakanakisa pamoto yakana nemota yako yakanaka, asi uchisvika uchisemewa basa rausiri kutoda futi. Uchitoona kuti basa ndikuda kungopindawo hangu but ndichatsvaga rimwe, asi uchitosemwa basa iroro. Uchitosemwa kutoonekwa sehaukwanisi kana kuziva kuti zvakadai. Asi iwe uchitotarisa kuti basa iri ndangopindawo zvangu asi ndichatsvaga chairo rinoenzana neni. Sekuru tinotenda. Ameno tisati tapinda mudare ranhasi, pane zvimwe zvatasiyirira zvamunoti nhasi ndoda kuti vazukuru vari muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika vazive ari mabasa anobatwa naSekuru Sinaro? Ichokwadi. Sekuru Sinaro vakabata mabasa yakakura. Senge muno vachivaona, vanoona vachinotoziva kuti Sekuru Sinaro vakabata mabasa akakurisisa yatinoziva. Kune vanoona vakasangana navo, kune vasati vasangana navo, vamwe chaivo vaitombovaona vachitoshandawo nevamwe ana sekuru zvavo vachitoshanda vakawandisa ndivapedze nemazita. Vamwe vakavaona vachishanda nana sekuru vakawandisa zvokuti vanotoziva kuti Sekuru Sinaro ndeava tinovaziva. Vamwe vanoziva zita rekuberekwa rekuti Sekuru Vasco. Sekuru Vasco. Ndere kuberekwa naro Sekuru Vasco
tichaona Vasco vanotoziva zita iroro ende fesi vakaiona vanotoziva kuti ava sekuru tinovaziva vakamboshanda nanhengi kana vakamboshanda vega vachidai vakashanda apa pakati vachidai vakatishandira vachidai. Tine vazukuru ivavo zvekare vari kunze kwenyika vari muno mutinoziva kuti vanogona kurovera runhare vakauya. Kune vazukuru vari kunze kwenyika munoshandawo navo sei? Vazukuru vari kunze kwenyika kushanda kwedu kwatinoita navo isu ndekwekuti vakada vari ikoko vasati vakuuya mumwe munhu anenge achida kuti nhamo dzake dzigare dzatombotapudzwa. Ndochokwadi ichocho. Vanofona panhamba dzatakaisa paskrini idzi. Right. Vakafona panhamba iyi vanotaura navo video call. Video call yavo vakafona vanenge vaisa makwati yavo vataura nevazukuru vanoisa makwati yavo makwati edare video call zveshuwa. Vakafona video call vanotaura nasekuru. Vataura nasekuru vanotaurwa kuda kuudzwa vari ikoko nhoroondo yavo kana kuti zvikuvanetsa. Vapedzazvo vanoudzwa kuti izvi zvinofana kudai kudai kudai. Zvikuda kuti uye kunoku here kana kuti uri koko zvinogadzirika zvinenge zvichibva mudare. Ibvai majekisa ipapapo sekuru kuti pamakwati edare apa tiri kureva mari nemari dzekuzoshandirwa zvakafanana here kana kuti zvakasiyana? Tinoti kana kuri kuti munhu atsika mudare muno masekuru Sinaro aiwa muno anobhadhara inonzi $100 yake US dollar apinda dare ndiye atsika munhu. Kune uyo ari kunze wese akuda kuita video call $150 US dollar. Wotaura nasekuru zvavataurana nemudzimu ndizvozvo wodzwa gwaro rekuti agone kubatsirikana. Chinodiwa chikuru kuyambuka pamatambudziko kana kuti paakutadza kuyambuka abire mhiri kwaakuda kusvika ndokunodiwa. Kune shungu dzake. Nokuti pane shungu haungangoenda kwausiri kunzwira mumwoyo mako. Pane zvaunenge uchinzwira kuti ini dai ndakupuka, dai ndaita mari, dai ndawana basa. Zvino mazobva ipapo padare apa. Pane mumwe muripo here unozodiwa kumberi kunokuti tinozoita dambudziko vazukuru vanozoti ndakaendesa 150 yangu asi madare rangu zvinhu zvangu hazvina kupera. Ichokwadi. Zvinoitika ndezvekuti kune uyo atsika mudare abisa $100 yake yabvisa. Pane zvikurukuru zvinenge zvawanikwawo mukati menyama yake kana kuti kumadzinza. Zviya zvaungoti aiwa ane mhepo neminyama uda geswa iyoyo ndio inopedza zvese. Kune uyo futi zvakangofanana abisa 150 yake achiita video call ari mhiri kwomakungwa. Minyamawo amene zvikuitikawo tumhepo mabasa mukuda kunetsa angava mamaneja kumutarisisa pane madhiriwo yakuda kuita kuti awane kurarama. Izvozvo iyoyo inopedza zvese. Asi kana zvakubata kumadzinza kuti izvi zvazvo kumadzinza izvi pane zviriko kumusha ikoko aiwa takuchiona kuti zviri kudzinza zvacho kumburi nei zvinoonekwa ndizvo zvinozopawo kuti aiwa muzukuru wedzirawo muripo wakadai kuti tigone kunopinda mudzinza nekuti raadzinza. Aiwa pakanaka. Ndakatangoti pajekese ipapo sekuru. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Vazukuru tanga tiri kutaura nasekuru Sinaro zita rekuberekwawo vachinzi Vasco. Tichinzwa mabasa avanobata nekuti ndeke kutanga tichitaura navo pano paSly Media TV. Ndisaziyabuda pa-TV hakudi ma-CV Sly Media TV yandispota ndiri mu-street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema-views Sly Media TV mandichinjira ang ma-dreams Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media kuchinja vision yema-ghetto youth kuchinja life yema-ghetto youth kutipa nzira sema-ghetto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly yauya Sly Media.